Nhasi tabuda takananga kunzvimbo yemumvurwi kuchikoro chinonzi Forester J icho chinowanikwa pakati nepakati pemvurwi nechiweshe, uko kwatatega timbonoonawo vana variko pamwe nevadzidzisi pachikoro ichi, apo patanga tichinzwa matambudziko akasiyana siyana anosanganikwa nawo nevana pamwe nevabereki pamwe nevari kuchengeta vana ava. Aiwa, tichitenda kuti tichanzwa kuchemawo kwavo uye tobva tabatsirana navo. Kune vese vachada kubatsirana nehama idzi, makasununguka kubata veRNBK panhamba dzavo dziri paskirini idzo. Ngatinzwei vachitaura. Ndiripangu makadiyo. Tiri nani. Muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita renyu munonzani uye mune makore mangani? Ini ndonzi Maidei Jacob. Ndine vana vangu vatatu vairi ndo vari kuuya kuno kuchikoro. Ndine murume wangu asi akazongodzimara abuda pamba akaenda nemumwe mukadzi. Haana kudzoka kusvika pari zvinozvi. Ndiri kugara nevana ava, handina mubatsiri. Ndiri kungochengeta vana ava ndiri ndegani. Pakuvavarira kwangu kuti vana vakure ndikwanisa kuvawanirawo chikafu chokuti vadye. Uyu mudiki uyu ECD uyu ndakaitawo mari chokuti akwanise kuwana uniform nebhegi nekumubvisiwawo school fees yekuti atambirwe pachikoro. Uyu grade 6 ari kudzorwa. Vanoda kuti vachinyora handina mari yekuti ndivape. Ane matemu akawanda patandiri pamwe chete ndanzina kana chikwereti pachikoro. Saka pari zvinozvi ndaumera. Saka rubatsiro rwamuri kuda iye zvino kune anogona kubatsirai rubatsiro rwechii? Rokuti mwana wangu akwanise kuenda kuchikoro. Akwanise kupedzawo grade 7. Akwanise kuonawo kunyora. Haagoni kunyora zvakakwana. Ari kudzorwa chikoro kwacho. Aiwa, tinotenda muri yeZimbabwe ichabatsirana nemi, ichatakurirana nemi mutoro watiri kuona kuti uri kukuremerai. Saka kudya kumba zvinofamba sei nevana? Ndiri kumbopota ndichienda kumarijo ndichimbowanawo mari pazuva ratinopiwawo ndowanawo kana kuti chikafu chokuti vana vakwanise kutakura. Saka pazuva munogona kushandira mari? Pazuva maseti anotyora ndototyora fodya maoko angu akasviba. Ndotyora fodya. Saka maseti anogona kubhadharawo kana $3 pazuva yaunenge washandirawo. Ndoya ndokwanisa kuti ndikawanawo kana 2 kg rice yekuti vana vatakure kuchikoro ndongozviitawo panguva iyo. Ndinonziwa Judith Rande. Mune makore mangani? Ndine 34 years. Mune vana vangani? Ndine vana vatatu, vaviri ndo vanoya kuchikoro. Dambudziko nderei? Dambudziko nderekushayiwa mari yechikoro. Dzimweni dzenguva ndoshayiwa chikafu chekudya nevana. Saka rubatsiro rwamuri kuda rubatsiro rwei kubva kune vakatera? Tiri kuda kubatsirwa pamusoro pekuti vana vangu vaende kuchikoro. Vabatsirwe nebhutsu, maunifomu neschool fees chete. Mabhuku ndinotengawo. Munoshandawo muchitengawo mabhuku. Savana magrade ani? Pane grade 4 Shalom Soza negrade 1 Taonga Soza. Agogo makadii? Tiripo makadii. Tiri nani. Agogo muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti munonzi gogo ani uye mune makore mangani? Ndine makore 58. Ndinenzi Taurai Chitswanda. Alright, gogo. Gogo, tiri kuona makamira nevana vatatu. Vana vani? Vana vangu vanomukomana. Baba wavo vakadonha nomudhudhudhu achakwanisa kushanda. Ndini ndikutovariritira. Zvokudya izvi handisi kukwanisa kuzviwana. Kumunda chaiko handiende maziso haachaona. Kumai vavo varipi? Amai vavo vakastrokawo. Vakastroka? Saka kuti kumba muri kuzvigona sei manje? Muri kurarama sei? Ngotsanangurai gogo muri kurarama sei? Apo pakati omei chaizvo. Ndiri kukumbirawo kuti mundibetserewo muri yeZimbabwe. Ndiri kutambudzika.
vana ava kuchikora havachaenda. Vari kudzingiwa pachikoro. Saka ndikukumbirawo kuti mundibetserewo nezvese zvokuti ndiwanewo kuti vana vaende kuchikoro nekudya. Aiwa tichi vari magrade ani vana? Mumwe ari grade 5, mumwe 4, mumwe 2. Alright. Saka ndimi matova mai baba makutochengeta nevabereki wavo kuti vari kurwara. Nonzi Mary Tembo, ndine 38 years. Tikona takamira nemwanasikana watakamira naye, anonzani? Musikana anonzi Bridget Tembo. Bridget akafirwa namai ake akasiwa ne 3 days. 3 days. 3 days ndaione dumbu remwana wangu. Alright, ipapo pakashaika mai vake ndakamutora. Imi makanga makatozvitakurawo? Amen. Alright, manga maane mwedzi mingani makazvitakura? Yangani 8 months. 8 months, kuroti manga makutotarisira kuti mwana akuuya. Amen. Mai vake vakafa, chii chakaitika kuti mai vake vashaika? Mai vaBridget vachisununguka, Bridget vakangoita 2 days, rechitiri ndakangonza kuti vadonha padhoo vashaika. Ko baba vaBridget vari kupi? Baba Bridget hamuna kwavaishanda kumakurukozota vakatasiwa kwabva vanongonza kuti anzi vashaikawo. Vakabva vangoshaika. Kuroti ndimi makabva masara muri mubereki. Alright, saka Bridget chii chenyu, ukama hwenyu naBridget? Bridget ndongomuti munyengena wangu bosi, mwana wanzvadzi yangu. Alright, mwana wehanzvadzi yenyu. Alright, hanzvadzi yenyu ndiye akashaika ari kumakurokoza. Alright. So kubva ipapo ndimi makabva matanga kuchengeta Bridget? Ndakatobva ndatotanga kumuyamwisa Bridget pandikangoitawo mwana wangu. Wabva wangoitawo matwins vari 2 ndichivayamwisa svika pari nhasi. Alright, saka imimi venyu vamakabereka mune vana vangani? Ndine 3. 3. Kuroti ava ndo vadiki? Alright. Saka mungada kuzivisawo mhuri yeZimbabwe kuti zvakamira sei pakuchengeta kwamunoita Bridget? Ndezvipiwo zvinokuremerai nezvamunosangana nazvo zvinokuremerai? Pauchengeta Bridget yezvinozvo ndakuremerwa, ndava kumusha ndakangogara. Maschool fees akunditambudza, mauniform, mabooks, bhutsu zvese handina. Kuchengeta kwandikuita Bridget. Saka nderupi rubatsiro rwamungati muri kukumbira kumhuri yeZimbabwe? Ndikukumbira rubatsiro rwokuchengeterwa Bridget, kubhadharwa school fees, mabooks nechikafu hacho ndingoona chikupawo Bridget aioneke kuenda kuchikoro. Alright. Yes, Bridget. Uri kuchemei nai mwanasikana? Usachema nditi? Usachema. Chii chawafunga pakutaura kuri kuita ndimama futa nditi? Chii? Hapana. Alright, chirega uchema nditi? Alright. Mhuri yeZimbabwe, ndichitenda kuti muri kuzvinzwira. Musikana ari panapa, mwana akanaka wandakamira naye anonzi Bridget. Ane makore mangani? 12 years. Ari mugrade 6. Grade 6 nenyaya yenyu curriculum iyi ndopatotangira grade 7. Vane zvakawanda zvavanenge vachida. Vane mazuva ano anzi vane makala vanoita handiti? Zvimwe zvacho zvinotoda mari. Mwana kuti ange ari anobatsirika kuitawo zvavari kuita. Mwana ari kukura. Taakudzoka kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti tinge tiri tinobatsirana naamai kuti mwana ange ari anoenda kuchikoro, ange ari anowana zvose zvingadiwe pamwana kuti ange ari anokura zvakanaka ndete. Kune vese vanenge vachida kubatsira, makasununguka kubata nhamba dzepascreen, nhamba dzakanzi RNVK. Kona makamira nevana, mungada kutizivisa kuti vana vani? Ava vana vevana vangu vasikana. Alright. Uyu ndiye mukuru wemwana musikana mukuru. Akasiyiwa naamai vake mudandare aine 2 years 5 months. Amai vake vachienda havana kudzoka. Alright. Vachienda kupi? Vakaenda kuGokwe. Vakakudzai kwavakaenda? Takazosara ndonzwa kune vamwe kunzi vaenda kuGokwe ndokwavaenda. Alright. Ko mukomana? Uyu mukomana uyu. Baba wake ndokudandi. Vakanetsanawo naamai vake ndokubva vangosiyawo.
amai nemwana zvese ndine muchengeti. Alright. Imi munonzani uye mune makore mangani? Inini ndinonzi Rosemary Sireu, ndine makore 50. 50 years, alright. Saka dambudziko ramuinaro nderipa? Dambudziko riripa ndiri nderekuti inini ndakura, pakushanda kwangu kwakushoma. Baba vandinawo over 90 years wakurawo, havana chavachakwanisa kuita. Saka moda kubatsirwawo nemhuri yeZimbabwe? Ndinodawo kubatsirwawo nemaschool fees nezvinenge zvichidiwawo kumhuri. Maschool fees, mabhuku zvese zvekuti vana vaende kuchikoro. Alright. Zita rangu rinonzi Elizabeth Nhau, ndine makore 38 years. 38 years, alright. Amai, dambudziko ramakasangana naro idambudziko rei? Dambudziko randakasangana naro nderekuti mwana wangu kuti aende kuchikoro. Mari ndiyo inoonekwa ichindinetsa. Saka ndinokumbirawo kune vanovabatsiri kuti vandibatsirewo kuti mwana wangu akwanisewo kuenda kuchikoro. Alright. Ari grade ani mwana? Ari grade 5. Alright. Ane makore mangani? Ane 12 years. Alright. Anodzidza pachikoro chinonzi? Forester J. Alright. Primary school. Forester J Primary School. Alright. Saka ndezvipi zvamungati ichi nechichi ndo chatiri kuda kuti tinge tinobatsirwa nacho? Chandinoda kubatsirwawo kune mwana wangu ndeche chingawo chikafu chekutakurawo kuchikoro, neuniform, nebhutsu dzekuendesa kuchikoro. Mabhuku handina izvangu, kana ndinoda kubatsirwawo maschool fees. Kutongora kuti zvese zvese ndinotoda kuti ndibatsirwe. Ini ndinonzi Blessing David, ndine makore 33. Alright. Dambudziko rei rakakuwirai? Dambudziko rakandira nderekuti murume wangu akarwara. Saka paakarwara, paakarikavha, haachakwanisa kuita basa rinorema. Kuno kumusha torarama nekurima, saka kuti akwanise kumira mumunda achiita zvemumunda haakwanisi. Saka ndakatoona kuti dambudziko iri rinozondisvitsa pakuti mwana wangu uyu atadza kuenda kuchikoro. Mwana uyu anogona zvikoro zvisingaiti. Alright. Anoita nambani kana kuti maunits mangani? Mati agrade 7? This year grade 7. Anenge anokunda magrade 7 ese pari zvinezvi. Ndo shashe panapa? Shashe panapa, atori head boy. Ndi head boy. Alright. Saka rubatsiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe ndere? Mhuri yeZimbabwe ndinodawo rubatsiro rwokuti mwana wangu zvaari grade 7 akawanikwawo mabhuku ekuverenga, mabhuku ekuchikoro, mabhilo, mauniforms. Nekuti ndiwane kubatsirikana. Kumira kwandakaita ndakamira nevana vedu vandiri kuda kuti munge muri munozovawo nyaya dzavo. Dzimwe dzenguva kunze uko kune umwe anogona kuvabatsira dambudziko kana richinge rawira umwe wedu rinenge ratowinga tiri tose. So pandakamira panapa ndine mwana wandakamira naye panapa anonzi Rosemary. Lozi uyu ane 9 years ekuberekwa. Handiti mwana uyu dambudziko rakamuwira, idambudziko rinorwadza rekuti akashayikirwawo nababa namai, vabereki vese vashayika. Mwana akazosara achigara nambuya, mbuya avo vasingachakwanisi kana kuita chunhu, kana kungewo vari vanonochera mvura havachakwanisi kuita chunhu. Ndo vari kuchengeta mucheche wedu uno ari panapa anonzi Rosemary. So kuuya kwamuri hama dzangu kunze uko ndinoziva kuti vanogona varipo vamwe vanogona kuti aiyo chitipai mwana tinge tinomuendesa kuchikoro, ramangwana rake ringe riri rinojeka. Chitipai mwana tinge tinomutengerawo zvekupfeka, tinomutengerawo zvekudya, kutiwo mwana ange ari anofara. Aiwa, makasununguka kunge muri munotaura nenhamba dziri paskirini muvabata kuti tinge tinobatsirana nemwana uyu. Zvakare panapa ndine shamwari yangu ari panapa, mukomana uyu ane dambudziko rimwero rekutiwo havasi kukwanisa kunge vari vanomubhadharirawo school fees, vange vari vanomuendesa kuchikoro. Kutaura kuno anogona kutongorega kuenda kuchikoro kana tikasamubatsira, tikasamutengerawo mauniform, stationary chaiyo chaiyo iri kuwanikwa iri inomunetsa. Shamwari yangu anonzi Kudzi. Handiti? So Kudzi,
ndezvipi zvaunoshuvawo kuti unge uri unobatsirwa nazvo? Zvekuchikoro nezvekudyawo noti baba vakwanisa kuendawo basa. Dambudziko nderei? Nderekuti chandiri kuda ndechekuti mainifomu ndibatsirwa nezvekuchikoro. Baba havasi kukwanisa kuenda kuchibasa enda. Ningirikini wakambokuwara gumbo. Alright. Baba vake vakakuwara gumbo, saka gumbo rakasvika pakuti havachakwanisi kunge vari vanodi vanoenda kubasa. So kune vanenge vachida kubatsirana nemukomana, zvakare munotibata panhamba dziri pascreen, tobatsirana kuti mukomana angabatsirwe sei, kuwanawo stationary, kuwanawo maschool fees, zvese zvinodiwa nemwana. Aiwa, tichitenda kuti mhuri yeZimbabwe munomira nesu panguva dzose.